Ah, we. Ndokwamugere pano madhara angu. Eh, we. Yes, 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 yes. Gringo. Eh. Aiwa, but panapa pari boss re. Magreen bomb anoita mashoma. Eh. But mudhara. Ah, mudhara smart unorowa. Mudhara, smart unokwapaidza mudhara. Apa apa ah, unonoziva kugadzirisa mudhara. Akakurira Jubek. Ya aya madhara ejoni aya, madhara ejoni. Yes. Mudhara tichade kuchinja zita iwewe. Tichakuti smart boy. Imweni. Tichakuti smart boy mudhara. Ah, smart unotraya mudhara. Oh. But majenzi kwananga ndiri sondo rapera. Wakomana takafana. Eh, taura tinzwa. Ah, takaenjoya. Titi ya finance. Finance. Pakafarwa. Pakafarwa. Yes. Eh, ndakadhakwa mudhara. Yeah. Zvekuti ndakanda kuti kubvunzwa zita rangu runzwa mudhara. Kuti iwe mfana unonzani? Ndaingoti uko. Unozwa inonzi Brai mudhara. Ndakarwa Brai. Brai sebrai. Pakadyiwa fishi mudhara. Taiti inini fishi ichipinda nekuku, minzwa ichidauka nekuku. Ndaita kunge kamuchini kanomenya nzungu. Pakatengwa hwahwa ipapo. Iwewe unoera mbudzi here? Aiwa, indiri muera moyo akakwana kaini mudhara. Ah, Unoera moyo chaiye moyo chaiye. unoziya moyo. Eh. Tsvina so. So tsvina musoro, tsvina hembe, tsvina. Uko tinoera moyo. Saka mutaura kuti musoro wangu uyu une tsvina stereki. Nai ndizvo mudhara. Hongu. Kudai boys dzandandakagara nadzapo, kadai dzanditaurirawo. Saka vakutiza ka. Ndine tsvina stereki. Oh, Ini kana kumbozviziwa kai. Handina chanamboziwa mudhara iyi. Shamwari. Tarisa mudhara. Shamwari, ukuona here waita? Oh, okay, ah, sorry mudhara, handina ndaona kuti pane hwahwa. Aiwa, sorry mudhara wangu. Shamwari. Ah, sorry mudhara. Sorry mudhara. Hey, wakomana. Morodoro. Moro hwahwa. Hey, wakomana. Wana giringo todya zvedu mari dzana fombo. Kunge mailinda zvandiri kuitirwa nagadheni boy wangu ndatadza kuzvinzwisisa Akuita kuti sei? Imi, akarima mbanje kuseri kwese kwamunoona achifunga kuti ndigofunga kuti maruva. Inga uchofira mujisha. Iwe usimbe chete hwainawo anoswera akavata ukasamutuma chinhu haaiti chinhu. Handiti wamuona panga akagara pai kukotsira zvake kuvata. Ini handichamuda pano, handichamuda. Baba Tatenda ndakatovaudza kuti garden boy uyu ngaachienda. Ini handichadi nezvake, ndotsvaga munhu anoda zvebasa. Zvino kana zviri zvekutsvaga mumwe hazvinetsi. Izvozvi ndina hama yangu iri kutsvaga basa. Kana zviri zvemugadheni, shumba chaiyo. Ende wauya zvakanaka asikana. Ngaauye mangwana chaiye pano. Aiwa. Basa riri pano ndinomupa. Ndinonomutaurira. Aiwa mudaidze. Tatenda, enda unodedza vapiri. Ah, dzoka Tatenda. Ko? Aiwa. Ana. Unodaidza vapiri. Ah, ko zvine basa here naye? Aiwa, pese pese Tatenda Tatenda iye Ana ngaamboendawo. Imi baba Tatenda, Ini zvapiri handichamuda pano. Ane usimbe husingatomboiti. Ya, papa tsvina. Haindobvumirana nemi. Because ini handisimboona basa raari kuita panapa. Ane usimbe husingatomboiti. Ah. Zvakaoma. Pindai henyu. Pindai. Manheru baba naamai. Manheru vapiri. Manheru. Maswera sei? Taswera hedu Maswera, maswera. maswera here. Tora henyu cheya yomugarire. Zvakanaka here. Vapiri, ndinoda kudaidzai. Ndati ndikuzivisei kuti basa renyu hapasisina. Basa rapera. Basa hapasisina? Eh. Saka ratopera so? Ratopera mufunge zvenyu. Ko basa rinopera zvisina notisi here nhai mama? Hazvina notisi vapiri. Asi chii chaizvo chandatadza nhai mama? Imi mune usimbe. Munoswera makavata musingaiti basa. Zvino ini handigoni kuchengeta munhu anoswera akavata kai. Ko kana muchiona ndisina basa racho rokuita munodii kundipa ndikaita naye amai? Iwe, zvawataurirwa naamai Tatenda ndizvozvo. Tati basa rako hapasisina. Rapera. Wazvinzwa? Ndazvinzwa. Chibuda uende. Ah, kusenzera mabhureki kunonetsa mani. Usimbe usingatomboiti. Wakambomuona kupi kuiye munhu? Munhu anoswera akavata. Yes, Rimon. Indako. Yes, Rimon. Mushauri right here. Eh, inonogona kuchengetedza nguva wena. Ini handite promise yechibhuya ndinozviziva. Obvo yese nguva dzatakataurana chaidzo. Ah, chaizvo. Funge Rimon ka. Ndinyaya inofadza ndinoda kutaurira. Inyaya yepi? Handinoziva mudhara Piri uya aishanda sagarden boy. Akadzingwa kabasa namai Gweshe Gweshe. Manje ndiyo nyaya inofadza iyo. Eh, kana iFrimon. Iwe hausi kushanda mazuva ano, haufungi kuti patomuka mukana wekuti uwane basa ipapapa. Oh, uri kuti nditsive Piri nhaika. Ukawana basa irori rika, zvinoti tinge tichizogara tese tichionana mazuva ese pakadii apo. Ah, uchi manje. Ah, ndasina kumbopafunga ufunge. Saka ndichidzokera ini, ndichidzokere mumba. Iwe uzongoya mangwana nguva dzinobva mai Gweshe Gweshe kubasa uzongoti uya unotsvaga basa. Oh. Eh. Ah, all right, love. All right, Fremont, Okay, bye-bye. you. Yes. Ndikuperekeza. Ah. Sazokanganwa kuuya mangwana shamwari. All right, bye. Unorwara nepfungwa here iwe? Uri kuda chii? Iwe shamwari, kuda mari yangu uri kunzwa? Haiwe bva mhani iwe, kana ungouya uchindidisturba so. Unoza Gringo asida zvimafanidziudzwa. Ndakabvira kuti ndichitaura kuti ndoda mari yangu mai manje wasauzoda kunzwisa ndoda ndizvo. Kuda mari yangu Manje kana ndakakweretesa. uchida mari yako ndotaura zvakanaka. Ukada kuita zvefosi mari yacho hauiwani. Unoza Gringo ka? Ndikutaurira. Usadaro shamwari. Unoza ndakakweretesa mari yangu ini pata kuda kunzwisa mari ndoda nditesei. He? Kana uchida mari yako ndotaura zvakanaka. Ah, iwe Utopfugama shamwari. unyatsotaura zvakanaka. Ah, iwe Gringo shamwari unondipfugamisira mari yangu here Ndo zvakutozoitika izvozvo. Gringo ndokumbira kuti udzosere mari yangu yandakakweretesa. Handina. Ah, ndiJohn Banda ari kukumbira mari yake amai. Munoziva zvakaitika kamai? Akandipa sei chikwereti mari iyi? Samanje zvaakunetsa ndezvekuti ini mari yacho handina. Osvika yenyama iyi. Ah, mama mawarimo here. Pindai. Ah, ndimainini. Tambire kani. Yowe. Mazotifungawo nhasi. Ah, takufungai. Ah, ndinoita basa. Papa ane mazuva. Ah, musikana. Aiwa. Makadiko mai. Ndiri pangu makadiwo. Aiwa. Pamudiko akadiyawo. Aiwa penyawo. Eh, vanaLinda ndivo variko kuchikoro kwavo. Oh. Eh. Eh. Aiwa pakanaka. Chinzwa ka John Banda. Rega ndibondoomberana namainini wangu. Ah, izvo hazvina basa nesu mari asati tapedzerana. Ngatange tapedzerana. Ah, iwe. Ngatichave tichitaurirana. Iwe shamwari kuda mari yangu uri kuzvinzwa? Ah, mama chuma. Taita chiona Eh. kani. Zvakaoma kwemamuyo here kwedu. Tinongoti tinochiona tinochiona. Kamunhu aka kanopenga bedza. Kamunhu kei. Iko kari panze apa. Iwe. Akakwana here munhu? Ah, zvinoitirwa pano naGringo neshamwari dzake. Zvikukutu. Izvo zvekudongorera dongorera. Kanokwana kwani kona mainini. Kanouya kuzodhimanda mari yako panapa kanofunga kuti ndinoiwana kupi ndisingashande kudai. Waikweretereiko mari yacho? Izvozvi nyaya ndauya nayo pano maikuru ndeyebasa. Ndamuwanira basa Gringo. Basa? Eh. Pamaigweshe shamwari yangu. Eh, hameno ukarikwanisa mwana wangu. Ii basa rechina. Ndere mugadhi asi ndakavataura kuti aiwa uri shumba. Ah, izvozvo chete amai. Eh. Hazvimbondinetsa kana. Eh. Basa remugadheni. Remugadheni. Inga munongozviziva wana amai nini kuti ndiri katirakita kadiki pakusenza. Eka. Saka iwe zvowoita mangwana. Eh. Wouya pamba pangu ndokuperekedza. O mondiperekedza ikoko. Ehe. Aiwa, haa, ndinouya amai nini. Tomubikireiko maini? Aiwa, zvekuti chikafu chiregerei kunetseka. Ai. Izvi ndada kuti umhanyira kudzokera kumba nokuti bamudiki wenyu akangati ah mukadzi uyo aswera kupi. Eh. Kana nemu amai asi changa chingori chirango chete. Ezvo. Inga mambenge muchiti ubva hapana wani. Ah, mwanangu mai vanoziva zvavanoita. Okay. Eh. Saka handisingazivi amai musati maenda kuno kunosvika mabhazi. Aiwa, timbokwiri mabhazi. Tinofamba netsoka. Ukauya pamba pangu tinobva tatongofamba netsoka. Pakangotarisana nepamba pangu. Oh, ah, ndanda kuitira kumasenza acho. Kumasenza, aiwa, mwana kuti- Ebhazi ndanda handisinawo kana zuda zvaro. Aiwa, tinofamba. Oh. Eh. Aiwa, asi basa ndinouya. Aiwa, munoita Ndouya, basa. amai. Eh. Ah, ndinoteera. Izvo. John Banda uchiri pano? Eh, ndichiri panapa mama. Waigopa Gringo mari uchifunga kuti inodzoka. Haya, tinotodzoka. Asi haunozivi kuti ndo maitiro ake. Ah, zvinowana mainini zvakaoma. Haana kumbotidza takashereka mari. Nditoona munhu achitouya kubvunza mari pano. Eh, John Banda, chinzwa ndichikutaurira zvine musoro. Taura. Handiti uri kuona amainini wangu vari kubuda pa? Vari kundirongera grafu. Watichi? Amainini wangu vari kubuda pa vari kundirongera grafu. Urongera grafu? Mangwana chaiye chaiye zvinenge zvabho. Saka inini kana zvichinge zvangofamba chete, mari yako ndokupa kupera kwemwedzi. Ah. Iwe utaura kuti kupera kwemwedzi unonga kutondipa mari yangu. Mwedzi uchingoti dha, ini ndo mari yako. Hauno ndo kunozi kugarisana vanhu muZimbabwe. Ya. Gringo, kupera kwemwedzi ndandikuya kundipa mari yangu. Uchingoti neti panapa bedzi. Handiti Mari ka? yako ndo. Ah, good. Inzwa Gringo shamwari. Pane kwandambomhanyira. Ndino time time ndozoya. Oh, pane kwauri kumhanyira? Pane kwandambomhanyira mai manje. Okay. Eh, asi kupera kwemwedzi ndikuya nditora mari yangu. Alright. Handiti ka? Aya, iri bho. Ndokura Gringo. Aiwa, iwe anombokukanya. Handiti ka? Wangu Ndiyo. iwe mudhara nei, nei. Eh, shasha. Mari yako usakanganwe kupera kwemwedzi nhaika. Sure. Eh, eh. Very good. Hausakanganwe Handiti ka? mwangu. Eh, eh. Ya, ndokuona. Mari kupera kwemwedzi. Alright. Ya, wakajaidzwa. Utaura ndobhadhara zvikwereti ndiani? Chapera tsoka nekufambira mari iyo. Imwe. Isikana. Ndachikuona kuti vadzimba varipo. Wozvitsvaga basa riya. Alright, rega ndichiedze. Eh, masikati mukosha, makadii? Ndiripo hangu makadiwa Tiripo. Ndanzwa kunzi muri kuda basa. hongu amai. Makamboshanda mugadheni here? Ah, kuita handisati. Hamusati mamboshanda mugadheni? Kuita handisati ndaida kutodzidzirawo basa racho ipapo. Ii, kana zvakadaro hazviiti mukwasha. Pano ndiri kutoda munhu ari kuziva zvaari kuita, munhu ane experience. Nekuti mungapedze maruva angu ese ayo muchitema-tema. Saka endai zvenyu hapana basa. Kwariwana here basa naimama? Hamboziya kana zvegadheni. Handingambopi munhu asingazivi zvaanoita basa. Saka basa hapana. Oh, nhai vaiseka. Cheo. Ndanga ndafunga kuti zvatava nenguva yakareba kudai tisati tambosvika kumusha. Muinde kakumusha munoona zvipfuwo zvedu pamwe chete namai vari kurwara. Zvino iko kuno kukaribha kure kure kwakadai kwamakati tigare. Nokudhura kunoita mabhazi mari dzacho tinodzikwanisa. Panikadzirirai mari dzacho tiende. Asi ndafunga kuti kana tasvika tondodarikawo kwana mbuya achipo tichimbondovaonawo kuti vakadii. Kwana mbuya vachipo kwamai kutaura ndokupi zveko. Asi imi munoda kuti ndikuenda kumusha kwenyu chete? Kwangu kumusha hamudi kuti ndimboendako kana? Asi imi hamuzi kuti kumusha kwangu ndo kumusha kwenyu here? Aiwa, hazviiti izvozvo. Asi zvamadzimai. Kumusha kwangu kumusha kwangu. Handingakangamwi kumusha kwandakaberekwa, ndakaberekwa nokuda kwekuwanikwa ini. Basa riri pano mukwasha, asi ndinoda munhu ane experience. Oh, ah, experience chete ambuya. Haizvozvo kana musatombogaye zvenyu ambuya. Varungu vandaisenzera ka wanga waine plot yekuti yadhi inoi inopinda kashanu. Oh. Saka makazosiira chiiko? Ah, varungu vacho vakazodzoka wotanga vachienda kunze kwenyika. Hey. Saka munoziva chii nezvegardening izvi? Ha, in fact ndinokwanisa kurera muriwo kubvira pa tuchiri tumhodzi kusvikira pakudyiwa kwavo. Kozoti maruwa, ah, maruwa tichataure zvambuya. Maruwa ndakavachengeta mhando dzakasiyana siyana. Aiwa, mune chipo mukwasha, ndiye munhu wandiri kutotsvaga iye. Oh, ndo mamuchitsvaga Ah, naika. chaizvo. Kozoti panhau dzekuchekerera uswa, ndinokwanisa nebhemba, lawn mower yegetsi kana yepeturu. Oh. Ah. Nayepeturu. Aiwa, ndiye munhu wandiri kutsvaga chaiye, mune chipo chaicho Aiwa, mukwasha. chipo ndinacho ambuya. Ah. Aika, aiwa, regerai zvenyu. Oh. Regerai mukwasha. Ah. Basa ndinokupai. Oh. Ah. Ndati ndibva ndakuratidzai zvandinokwanisa Aiwa. kuita ambuya. Matauriro enyu angondiratidza kuti munoziva zvamunoita. Oh. Sorry henyu, mungafunga kuti pamwe ndakuratidzai kuti ndokwanisa kugwejenura Aiwa. mabhurumu. Ngatipindei Oh, mumba. aiwa, hapana hapo chakaipa ambuya. Tinyatsosanangurana mashandiro amuchange muchiita. Aiwa, hapana hapo chakaipa. Pindai zvenyu mukwasha. Azvi, masiya bhutsu dzenyu. Oh, ndangoitira kuti mumba mungazare tsvina amai. Garai zvenyu nepa. Saka manzwa kamashandiro andinoda kuti munge muchiita. Aiwa, mashandiro ndanzwa amai. Ehe. As long as garden rangu richigara riri neat, lawn yangu yakachekererwa, handinetsani nemi. Aiwa, ndiri kupanzwa. Handidi munhu ane unungo. Aiwa, ini ndichaedza kuitawo zvamunenge Aika. muchida. Muchange muchigara pano. Munorara kuseri uko kucottage. Oh, kune imba yandaona kuseri. Ya, sadza munenge muchidya muno mumain house. Tine musikana anobika. Aiwa, hapana hapo chakaipa. Madhumbe, uya kuno. Gringo, uya anonzi Madhumbe. Oh. Ndiye musikana anoita basa rese remunomba. Iwe Madhumbe, uya anonzi Gringo. Ndiye atsiva nzvimbo yavapiri. Mati anonzani? Zvanzi ndinonzi Gringo. Tafanira nokuziva. Aiwa, kana nesu titafanira nekuziva. Saka haa, munenge muchishanda zvenyu pamwe chete zvakanaka, handioni pane problem. Aiwa, hapana hapo chakaipa amai. Saka endai henyu kuseri anonokuratidzai. Oh, kuseri. Kwamunogara. Pindai zvenyu Ndopinda nekucheni. napapo. Oh, sorry. Imba valinda. Mati kudii? Nyenye kuisa vana boarding haiiti pamba pano. Tese mune kubowa kwapari kuita. Iwe, hausi kuona kuti izvozvo ndizvo zviri right? Tinoswera tiri two chete ka, pasina anoti disturb. Hamunyari murume mukuru. Kunyara kuti vana vakaenda boarding. Eh? Ko ndakakudza here kuti Gringo ndakamuwanira basa kwamaigweshe? Ah? Ibasa rei? Rimugadzika ko rimwe raanokwanisa ndiri. Ko zvino akatotanga basa racho? Atone mazuva mairi achishanda. Oo. Gringo munonyatso kumuziva zvakanaka here? Ndingatadze Gringo kuti zvaita sei? Munonyatso kumutrusta zvaanoita? Ndinovimba naye Gringo. Oo, nhai. Mumuchenjerere achakunyadzisai. Dai pasina Gringo uyu, Firimon aigona kuwana basa pano. Dai ndina Firimon so. Manje Gringo acho haapagari pano. Ndoda kumubata rafu, achapabva chete achida asingadi. Madhumbe shamwari tumuro twandisira tushomo tasaone twatopera izvo zvisandambotsunya kana misuwa mitatu chaiyo. Iwe handisi ndakati ukarwa zvinzwa kana wapedza mugove wako ndezvako izvo. Aiwa chamwari zvauri kuita hazvisibho uri kundiuraya nenzara panapa iwe. Uchajaira ungacheme nzara yendura wakazara nesadza fanika so. Iwe sadza ndomuriwe. Uchajaira zvako. Nechimweya cheutsinyewo. Handisi ndakati ukarire. Ndinongofunga ndinorisiya sadza racho wairasa. Pedza nesupu iyoyo. Ndinoripedza. Ndongoisa gomo rakadarika ipapa apa futi. Kukara ichi. Unondiudza kukara ndinotenga upfu panapa. Chidyi wakanyarara kutondinyaudza. Iwe neni takangofanana. Hatinambofanana shamwari. Ndewekuti unotsva nechitofu pamoto apa. Ndogona kufuraya. Iwe unoswerera uchitimana nawo maruwa mukati. Inini zvandinogona kumutsa loni mowa iwe unogona. Ungataura zveloni mowa. Unodya loni mowa here iwe? Aende kana iri bhajeti yacho inokuuraya shamwari. Ungaite bhajeti nemuriwo usi wako. Iwe dya wakanyarara mhani apa kundinyaudza. Ko chiiko nhai mukicheni umo chii? Icho chakuenda chimutengesa. Mama mufunge, ringu ari kundinetsa nenyaya yechikafu madyiro ake haana kana kutombonaka. Kuzoita seiko? Anokara zvisingaiti izvo zvamwe tichiri kutotanga kudya. Iye ari kutoda mumwe muriwo ndashiya kuti ndomuita sei. Tasemone sadza randoda kuti ndimupakurire mazuva ese ndinosvika ipi nhai? Zvinopedza upfuka izvi. Ha? Madyiro erudzi yakadai nhai? Amene handiziviwo. Isadza remunhu wani here iri? Iwe Giringo. Giringo. Uya kuno. Madyiro erudzi yakadai. Ha? Handiziwe ni mama ndongopakurirwa rakadaro. Anonyepa. Anotondimanikidza ndimubikire ndimupakure sadza rakawanda. Uye sadza rachona ndikabikira mupoto wanika haritombokwana tomubikira mupoto yake ega. Nenguva ihanga mama ndinatisoda. Nyarara Tatenda. Iwe Giringo. Unofanira kudya sadza rakafanana neravamwe, uri kuzvinzwa? Kana uchida kudya sadza rakakura rakawandisa kudaiwoka, wotenga chiupfu chako, unopota uchinozvibikira kumba kwako. Papa. Zvauchapunza musi wangu nhai. Giringo ari muine mboma? Giringo hapo. Hapo? Aenda upi? Haachagari pano. Haachagara panapa? Saka akatoenda nemari yangu. Akatoenda nemari yangu. Regedza ndikutarisira adhiresi yekwaari kushanda ari. Oh, wakati achazinga achishanda. Aiwa, sorry ichi mama. Ai, kumana. Ndatozvikanganwa. Ah, ejejeja kumana. Oh, ndio adresi yacho iyi. Okay. Alright, aiwa aiwa ndosvika. Ehe. Ah, ndosvika mama. Zvakanaka mama. Ehoi. Kusanditambira drive yako yamazuva ese zvaita sei? Ah, tibvira apa. Funge firi munhu wakandibhowa chaizvo. Kuchi chandakaita? Hanti wakatadza kuwana basa panapa. Zvinowaida kuti ndiita sei kana varidzi vacho vachiti handikwanisi kuita basa racho. Iwe haubetsere zvishuwewe. Hautombobatsira Firimoni wewe. Alright, ngachipera nyaya yacho. Ngatipinde hedu mumba, ndipe drink. Hayi, handizopindi pataiti. Aiwa kani uye. Ko garden boy wacho haana mahwani. Haana basa. Gara kwako Freeman nditore drink. Oh, all right. Iwe hakudrink Freeman. Ah, thanks. Ndumwoka kandi. Zvinge nyatsotonhorera kana. Mwaneseka. Ah, unondida wena. Ndiseka zve. Pane nyaya ndakada yakabvira kudhara ndichida kukutaurira. Inyaya yekuna Freeman. Unofunga unoziva ndinofunga zvekuti uda kutokuroora kasi. Kundiroora? Eh. Neshuwa here Freeman? Shuwa here. Kundiroora chaiko? Ende wandifadza ufunga hako. Iwe Gringo ipapo unyatotidongorera. Shamwari, rega ndichinda ini zvinhu zvichakanaka. Tarisaone zvaitwa. Wait, Freeman, rega ndikuperekedza asi nyaya wataura ndaifarira ufunga hako. Eh. Aiwa. Wofira mari yako mfana. Oh, iwe, mfana uri kuita sei ka? Sorry mudhara. Gringo tasaona. Ah, sorry mudhara. Arega ndikubatsire. Arega ndikubatsire kunhonga mudhara. Haikona kuita soma. Ah, wakudya futi. Ah, sorry mudhara. Kuinda wasoma. Ndiri kuti sorry wani mudhara. Ah. Uri kuita sei? Ndiri kuti sorry wani mudhara. Ah, god damn it. Imeli, uyai pano. Maswera sei musiyana? So, kuitawo here ikoko? Kudai? Eh? Iye kaunongoti giringo giringo wakoyo. Inda uchitrusta giringo. Ndeamurume pano pamba iyi. Chidzikama ikatizwe nyaya yacho. Kudzikama kuita so. Never mind, ndichakutengera rimwe mangwana. Susan. Call Mr. Kushakush, please. Come in. Oh, Kushakush, yeah. Take a seat, take a seat. Mamuka sei chef? Mangwanani Kushakush. Mangwanani. Zvakuti mandidaidza. Yeah, okay. Yeah, ndakushedza ka kuti ndingokupawo a word of advice naka sekuziva kwako mumwe wamadirectors edu vachireya vachembera zvekuti vakati zvebasa vachakwanisa handiti. So Mr. Chireya will be retiring at the end of this month. So isusu we want to promote one of our senior managers to his position. Yeah, but handisandaziva kuti ndiani watichapromota ipapo. Naka, I just want you to know. Handiri kupanzwa chef. Yeah. So from now on ka iwewe wonyatsoshanda nemazvo, okay? Because I'll be monitoring you. Ah, that's it. Okay. Ah, zvakanaka chef. Then kweshe kweshe. Chef. Ndiwe chef wandaudza naika. Okay. Zvakanaka chef. All right. Kutairi kugonjesa. Tai. Ah, sorry chef. Ndandawandirwa nebasa zvobva kunyanya kupisa. Ndangangoti bise nditoti ndicho chaipfeka. Manje ndangozvira kuti ndichedza kuno kunobva ndakuti zvandira zvononokera shefu. Yeah, but make sure kuti maclients akuone wakadai sonaka. Aiwa. Anyway, asi zvandakushedzera. Ndakushedza kuti ndingokupawo a word of advice naka. Sekuziya kwako iwe, one of our directors, Mr. Chireya, vachembera zvekuti vakati zvebasa vachakwanisa, handiti? Saka Mr. Chireya will be retiring at the end of this month. So isusu we want to promote one of our senior managers to his position. Okay? Yeah, but handisati ndaziva kuti ndiani watichapromota ipapa. I just want you to know. Mega. So from now on iwe wonyatsoshanda nemazvo. Handiti? Because I'll be monitoring you. Okay? Yeah. And jekesa woregera kufamba uchitaura taura naye. Ndiwe chete wandaudza. Aiwa, maita basa shefu. Yeah. Ndazvinzwa. Uzoisa tai kana. Aiwa, zvakanaka. Okay. Yeah. Come town. Oh. And get to the mama. All right. Aiwa, irafu yowaita mani iyo. Ambokutaura ndoda kugeza inini zviya. Ndako ndoda kugeza inini. Kublazo yaita sei? Ndamudira mvura. Kuinda. Handika zvekugeza. Saka ndati ndaisambogezawo. Dai, churi kuramba wakaita sei papachi? Wasati wamboona munhu akatota hembe? Iwe Filimon, siyana naibharanzo, hande mumba timbofara zvedisa. Aiwa, varidzi vemba vayazviita. Ah, uye kanhai. Aiwa, shuwa. Havauye manje kani Filimon, uye kani. Kublaza ana mawani. Haana basa uyo. Uye. Asi chii wewe? Pinda kani Filimon wewe. Ah, pinda ugara apa. Kana nazvo. Gara apa. Uye. Mvura yako Filimon ndokukumwa. Saka dora chinotonhora ndifuna kuti zhenyura here sei? Ah, inotonhora zvekuti. Dora ndimwe. Akana. Handitombonwa doro. Ah, kani Filimon nhai ndokundida here iko kundinwisa doro. Ndiyo, varidzi vasipuka usambotye zvako pano ndepako. Usatye zvako. Unoita madini. Plus mugadheni. Ah, ana basa uyo usambomutyiri zvako. Sure. Utsumwa zvako doro rako wakatsiya wakanyatso. Manje varidzi vedoro havavi vakakuvavira here? Ah, kana vatombozoti tombonwa rakawanda doro racho. Chatobva ndagasiwa bana. Ah, nehwani chairo. Ah, Filimon, chimbouya kuno. Ndoda tione zvakaita bedroom yedu kuno. Ina ndizvokunda mubedroom. Ah, uye kani Filimon, unotye chiko? Varidzi vakazotiwanikidza azvi azvi. Uye kani ndiri kuziva zvandiri kuita inini. Uye ndiri kuziva zvandiri kuita. Ah, Filimon, uchadzoka uchinwa doro rako kani. Comfortable. Mapiro anotsamira 1 1 waya. Tomborara usitomboizwa. Timo unozonditengera here mubhedha wakadai so kana wandiroorera? Vagere ndikutaurira. Tasaona magumbezi avanofuga chete. Ndiwanonzi maningirikina ayaye kaya. Mauya. Kuti maningirikina. Ndiwacho kaiwa yaya firimu yayo ichizivo zvandinoda kutaura kana iyi. Ndikachiti maperfume avandoshandisa. Mafuta ekumeso ese waya. Toti kumeso kugare kwakanaka. Kunyatso kuri smooth ka. Kana ukandibata unonyatsonzwa kuti ari kubata kumeso kwemusikana. Ugona here kuvhura kwacho firimu? Timbojaivha kachakadai. Timbo medu zvedu. Ndinenge tichamwari. Ifoni. Unofonera kapulizi wangu ndini ndigere. Namba dzacho wadziona here padziri? Ndirape. Akasiyana kuita mari. Zvidhori ndezvii? Andifunga unombotambisawo kana vafarisa varipo. Zvese zvipirimo ndinozozvidawo ka. Aiwa, ko. Chinoona chaunogara kana uchifuna. Ikazvinogarwa nevakadzi. Ndivachidza. Iwe ngachibuda zvinhu zvichakanaka shamwari. Hakurwa mhanyire kuna ifirimoni yatimbomira kana. Aiwa, iwe vadzimba vakachiona zvinhu. Zvinozvaridzimba kuita sei kuna ifirimoni? Aiwa, kana zvidaro Timbomira kana. Iwe madhumbe. Kudhura kuri kuramba kuvhurika kai? Dhura kuri kuramba kuvhurika. Unokuramba kuvhurika sei? Dhura kiwa kai? Toona ari kuvhurika. Imi vhurai apa imi. Akiya pangavhurika kuda munhu asi anofa. Takiwa. Tatokiwa, tatokiwa munomu. Kata number 1. Yoi. Ja! Ja! Ndazokona. Urikuzwa here? Okay. Mari yekunditsina kwawaita mudhara. Kana uchida imwe training conduct. Okay, miss. Boss. Sha. Nhasi Gringo akasanipa mari yangu ndakuta kumukatakata nekarati. Ya. Goose. Goose. Mari yangu. Oh, handijoni bhanda. Ndiri kuda mari yangu. Mari handina shamwari. Wati chii? Handina mari. Hauna mari? Ehe. Mai nhasi dakuraka zvokuzvinzwa. Hosi. Wo, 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 wo. Nyau. Wo, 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 nyau. Wo, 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 wo. Hosi. Saka manje uchandirowa rini ipapa? Aiwa, ndambodzidziswa kurova. Kana nyatsodzidziswa kurova kana ndichazodzoka ndokurova. Oh, uri kutaura kuti hausati wadzidziswa kurova. Haana anambodzidziswa kurova. Akanyadzidziswa kurova ka ndodzoka ndokurova iwe. Saka chinzwa zvaakuzoitika apa shamwari. Inini manje ndakuchikudzidzisa kurova. Aiwa ka ndingaite zvekudaro ka Gringo uri Aiwa wangu iwe. kungokudzidzisa. Aiwa ka maroorwa ndingaite acho zvekudzidzisa. Aiwa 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 zviite zvekudzidzisana kurova chamwari. Hazviite zvekudzidzisa. Ah! Hauna maspare keys here? Iruma une kosha papodike futi. Handizvina Iwe ndiwatikira muno nhai. Tivhurira zemba vasati vauya. Muchavhurirwa mai manje nawagweshe gweshe. Chavhurirwa nani? Nawagweshe gweshe vari kuuya mai manje. Ko zviitire nhai Gringo? Iwe handitoambodidira mvura apo. Saka tamanje tarisa ini ndatooma, iwe uri kuona moto uri imomo. Ini shamwa ndivhurirowo. Ndakakutadzira kaini. Vandikaurisa iwe. Nyarara zvako. Nyarara zvako because iwewe ukangobuda imomo cheteka. Nyaya yacho inobva yashaya value. Hakuna kundidaro. Aiwa nyarara zvako, aiwe nyarara zvako. Gringo. Chivhuriro kanhe ndinofanira kuti ndinobika chikafu chemanheru izvo. Aizve, hausati wabika futi? Eh, handisati. Inga imwe nyaya futi iwe. Nhasi ndichanzwiririra. Saka muri kuda makii? Eh, tipo. Okay. Chimbogara imomo. Iwa gweshe gweshe wacho wanonoka seiko nhasi kudai? Ha? Rega ndiite zvangu basa rangu iri. Ameno vamwe vari kuswera vachidanana mudzimba dzisi dzavo. Zvakaoma. Shamwari ani, unoona katovhairwa nemusikana une boyfriend yake. Vasiye vakadaro havazoti isusu tina wedu pamaboyfriend. Saita ungati hauzivi kuti handina boyfriend. Vachemere mukomana here? Vasiye vakadaro. Chomuona wako mai manje. Zvako kaiwewo nenew girl in your life. Manje iye ndinomuda shamwari. Fungira, tinongori ne 2 weeks chete tichienda out tese. But shamwari atondipengesa shamwari. Chiya wakati akabva kuEngland. George maybe takabva kuEngland shamwari. Some girls are lucky. Manje unomboziva kuti chii? Ndotomintroduce kuna moms. Haunyari. No. I just think kuti she should know the type of guy I'm dating. Yo, unoti hazviite. Shamwari, ini I'm so close kuna moms. I share most of my secrets with her. So why should I hide my Toby from her? Chiita zvaunoda right. Ndanga ndangofunga kuti it's still too early to do that. Early early kuita so kazvina basa. Unozwa kuti chii? Ukaramba une pfungwa idzodzo ka, haumbofa wakagetwa manje neguys the class inenge ana Toby. Nyange kusagetwa iyi. Ndinombokudza shamwari. Ndichii? Chivanhu. Shamwari. Temi dzinenge dzaenda mama wakutopedza basa. Oh. Eh, ndida kuzotipike kupo chirege chitoenda. All right. Saka inini unondite sei? Eh? Saka o o mari iyi inonotenga chikafu o Inda uchifunga sepwere ndinoishandisa isu takakirwa so. Saka inini chikafu chacho inondichitore kupi? Dai kutofunga kwezano kuti tisingabude muno musei zviri nani kwete zvenzara. Simuka. Kuti dai pasina iwe ndingadai ndisinombokirwa muno. Ko ndindadii? Ndiwaita kuti tipinde muno muchida kuratidza zvamakaita. Kana neni dai pasina iwewe ndingadai ndisina kukirwa muno. Kana newewo kana newewo kuti wauya wega panapa asi ndati uye panapa inini. Ndanchivinga ka iwewe. Ngochinge inini ndabvenge ndakuti uye. Hey, mkite mbedroom mama mana daddy. Takirwa na Gringo enda kunomutorera makiyo otikinuriro. Ah, don't worry. Mama na daddy wavasvika. Ndovane makindo vachokinura manje manje so. Uye zvishuwa nhasi chete sei? Uri kubvunzani? Ona zvaungaita iwe ndounoshanda pano basa risati rakuperera. Ko uri kuitei muno? Mashura eya uri kundiitira wazvikira muno kuti zviite. Handina kuzvikira. Ko chii chaitika? Watirepwa nani kwei? Ha? Gara pasi apa. Chii chinonzi kutirepwa? Handisi kuzvinzwisisa ini. Kutirepwa wakuita sei? Ha? Iwe. Ndionerei. Komaita sei? Chii chiri kutora zviri muno? Ameno kai Madhumbe ndawana akagara pakona ipapo akazvikira muno achingochema saizvozvizvi. Koiwe Madhumbe, chii chiri kuitika? Watirepwa nani? Eh? Titaurire. Kubuda. Firimon, Firimon apa. Chi ndiani anonzi Firimon maita? Firimon ndiani? Iwe, uri kutsvaga yapo. Uri kutsvaga ipapo. Rovai munhu baba ndaenda muzvivirei kuno muzvivirei kuno vanobvunza zvinhu. Rovai munhu. Rovai munhu. Rovai munhu. Buda kuno buda. Rovai munhu baba ndatenda rovai munhu. Ngagare pasi ngagare pasi. Maita tini. Muri kuona zvisara zviri kuitika, zvisara zviri kuitika pano pamba Mashura here? chaiwo aya baba Tatenda. Ini ndinopa Madhumbe uyu makeys kuti atsvaire mubedroom medu kwete kuswera achiita zvezvikomba zvaari kuita. Maona katsika kenyu kekusiyira musikana uyu makeys. Ndakabva kuti ichi. Makeys acho ari Kana uchiona manje toita sei? Iwe. Mama tsvage mubedroom mako iwe. Iwe, iwe, Madhumbe. Makeys acho ari kuti Gringo. Gringo, uya pano. Ini ndinouraya munhu ini. Ha? Muri kutoita madiro enyu yaJojina mukati umu. Gringo, chii? Baba, zvinoitwa naMadhumbe panapa kana neniwo zvandikandisa mapfumo pasi. Akutotora pamba panapa fanika zvinonzi ndepake. Muri kuzvinzwa baba Tatenda, muri kuzvinzwa. Iwe Madhumbe, uri kuti ndiri kunyepa chivi? Nyarara iwe. Regera Gringo ataure. Iwe, iwe, musi uno ndakubvunza kuti pamba pano papa boys hai here wakanditi chii? Izvo, izvo. Iwe. Yechi. Iwe nyarara mhani. Musi uno zvei baba? Pakauya taipi netaipi yevakomana. Vamwe vane bhutsu dzakavatarisa, vamwe vane bhutsu dzakacheyama. Ndibamba zonge Madhumbe uyu baba. uyu. Vanoswera vakavharirana mumba menyu imomo. Kwasha, hamusi kuona ndakamboona muchiuya pano kuzotsvaga basa ini. Saka munozivana naMadhumbe futi? Ipapo. Izvo Madhumbe. Ha? Saka ndozvamaswera muchiita izvi. Right. Iwe Madhumbe. Uri kuzoona kuti mhosva yawapara yakakurisa. Ndazviona baba sinangofurirwa Kufurirwa chiko? Nyarara. Unofurirwa. Unobvuma kufurirwa iwe. Uri mwana mucheche iwe. Ndisinziri nemunhu akapusa seuyu anobvuma kufurirwa. Kurumidza kusimuka apa. Ha? Chinzwai. Maita tena. Eh, iwe Madhumbe. Basa rako rapera. Mababa mandidaro here nhai? Izvo zvichitosimuka uchisenga tumbatya twako buda. Hapana nguva yekusenga tumbatya ngaabude. Anozouya achitora mangwana. Kurumidza kubuda. Famba mwene. Ndinoenda kunze kwadoka kudai. Torana nekarume kako muende ikoko hameno zvenyu. Famba uko. Kurumidza Enda kubuda. uko. Iwe ana unoregera sei vanhu vanhu vachiita izvi zvezvi uri pano pano? Wangoenda kutauni. Mazuva ese ari kutaurwa naGiringo. Wangoenda kutaura unodii? Twakapusa. Indawa kuchita so zvina basa rese vanhu Here vachiita pamba penyu. Ndoita sei zvinhu zvikapera kubiwa panapa iwo haunoone wangotarira chinhu. Chinyarara kana chitaura newe. Plus futi inini baba ndinenge ndiri kugarden kuti ndizoone zvakawanda zvinonetsa. Waita hako Giringo. Ndotenda chaizvo zvawaita iwe Giringo. Makiya chaiyo. Ha? Wakamboti gwishi ipapa. Munoziva baba ndaingoti ndichataura ndichataura ndichiti pamwe zvichaperawo. Zvino nhasi ndo pandatozoona kuti i nyaya iyi yaoma. Ndosaka ndatozowakira imomomo ndaita kuti imi muone umbowo huzere. Titambireko kubasa. Hello, madam. Hey, Kumasura. mwangu aiwa ndaswera wena. Ko kwakanaka. Yamwari kwakanaka zvese zvinhu zvakangoti nakei nhasi meno ndakoswera ndichingofara chete. Chikujekesa nduzeka ndokuwara mukati sepichisi. Iti baba. Ko chikona jekesa. Shamwari gara pasi ndikutaura. Tudzuke. Kunotori nenyaya shamwari dzakanaka dziri kubva kubasa. Eh. Shamwari, I'm in line for a promotion gore rino. Promotion. Jekesa. Promotion. Zvinotyisa. Ingava rakanaka nevedu. Zvinotyisa. Shamwari, ufunge kuti ndotoshedzwa nadirector pachake. Zvikanzvekesa. Itoshanda nesimba. Nokuti ndiwe andatotipa kutoti